Kaiva kamfiro kakadaro hakudi munhu aive nembiri saJohn Chibadura. Chii chakaitika kumba yaJohn Chibadura? Chii chakakonzeresa rufu rwaJohn Chibadura? Ende chii chakazoita kuti paakashayika achemerwe kumba kwemadzisawira? Izvi ndizvo zvimwe zvezvinhu zvatichange tichitaura nezvazvo muvhidhiyo redu nhasi. Kana iri first time yako kuva pano, zita rangu ndinonzi Donvet. And also kana watanga kuona video iri nhasi, please do subscribe to our channel and like our video and ring the notification button kuitira kuti patinoposta next time ndiwe unoita munhu wekutanga kuona video redu. Ngatipinde muvidhiyo ranhasi. John Chibadura akazvarwa achinzi John Nyamukokoko kuBhindura mugore ra1957 musi wa17 February. Ko zita rekuti Chibadura rakazobvepi? John Chibadura akapiwa zita rekuti Chibadura nevanhu vaive munharaunda vaiona ability yake yekuridza gitare achiimba zvemhando yepadenga denga zvakazoita kuti vamupe zita rekuti Chibadura. Ndipo paakazotanga kunzi John Chibadura. John Chibadura akazvarwa nevabereki vaibva kuMozambique. Mugore iroro ra1957 vakauya vachibva kuMozambique vachienda kunogara munzvimbo yeBhindura kunova kwaakazozvarirwa iye John Chibadura. John Chibadura ave nemakore 5. Mai vake vekumubereka vakabva vashayika, zvichireva kuti John Chibadura akabva asara asisina umwe wevabereki vake. Baba vake vaona zvadaro sekuti iye John anga ari mwana wechidiki, vakabva vawana umwe mudzimai. Asi unfortunately hanzi zvinoda kunge une mai vane mwoyo wekurera kuti uchengete mwana asiri wako. Zvadaro varoora umwe mudzimai. Mai vaJohn Chibadura vashayika. Mainini vake vakanga vasisadi kuti John ange ari pamba apa, zvinova zvakakonzeresa kuti baba vaJohn vatore John vachimuendesa kumusha kunogara nasekuru vake. Asi ndo zvakazoita kuti zvishepe future yaJohn Chibadura yekuzopinda mumagitare, sekuti sekuru vake ava ndivo vairidza mbira. Vairidza mbira, vaivewo muimbi airidza mbira. Asi munoziva kuti vaimbi venguva iyoyo unongochingozikana kuti unoimba kumandari nezvakadaro. Saka ndo zvakaitawo kuti John Chibadura aite rudo nekuridza magitare. Asi zvichienda zvakadaro, that was mugore ra1962. Tichienda mugore ra1968 John Chibadura ava nemakore 11 ndipo paakazotanga kudzidzira kuridza mabhanjo atinoti magitare. But andinoziva mabhanjo magitare aivepo panguva iyoyo ndekuti unotora chigaba cheolivini nepuranga wobva waisa matwine wobva watanga kuridza. John Chibadura ndo paakatanga kuratidzawo kuti ane rudo nekuita nezvemagitare, achiridza chibhanjo chake ichocho achidzidzira up until anga akukwanisa kuridza. Makore akafamba zvichienda, John Chibadura achidzidzira zvemumhanzi, zvinoita kuti zvive zvakazoshepa future yake muzvemumhanzi. Vachienda kudaro, John Chibadura akazotanga kuwirirana naShepherd Chinyani. Vazhinji munomuziva, aive umwe vaimbi vakanetsa makore ekudhara iwawo. Iye naShepherd Chinyani vakazofurirana sekuti vaive vakura vari vese. Tisati tapinda pakuti sei Shepherd Chinyani naJohn Chibadura vakazowirirana zvekuti vazoti aiwa regai tichienda tinotanga kunyatsoita zvemagitare mberi. Tinoona kuti John Chibadura kubva kwaakaita kumubereki wake wokumubereka zvakaafekta kuti asazopedze chikoro. Saka atadza kupedza chikoro, John Chibadura akatombotsvagawo basa papurazi kuBhindura ikoko kwaaiita zvekufudza mombe. Ende apedza kufudza mombe akaitawo seskiri repamberi, akatanga futi kuita sei kudhiraivha trakita up until agraduata pakusvikawo pakukwanisa kudhiraivha rori ari papurazi ipapo. In that time ndo patime yaakatangawo futi kuwirirana naShepherd Chinyani. Vakomana vafamba vakazofurirana kuti aiwa kanga tichienda tinonyatsoita zvisiriasi nezvemagitare. Vakomana vakamuvha vakaenda kunzvimbo yeDombo Shava mugore ra1980 vanga vati kurei. John Chibadura aiimba zvinhu zvaaiona munharaunda, zvinova izvo zvakamupa shungu yekuti aramba achibadura magitare zvemhando yepamusorosoro. Zvinova izvo zvakaita kuti Mverechena Hotel inge yakuve nemukurumbira wekuti paiwa pane bhendi rinoridza kuMverechena raiita kuti nzvimbo iyi vanhu vafarire kuvepo. Asi zvisinei, izvozvo ndo zvakaita catapult his fame kuti azivikanwe even kunzvimbo dzaive kure zvakaita seHarare. Pane bhendi rairidzawo munzvimbo yeHighfields rainzi Sungura Boys, railidwa namukoma Ephraim Joe. Vakati aiwa kuti bhendi redu riende mberi
regai tinohaya John Chibadura salead singer wedu kubhendi redu. Saka John Chibadura anga akubviswa kubva kunzvimbo yedombo shava achiuya kuHigh Foods kuti azoridza nebhendi reSungura Boys. Bhendi reSungura Boys vazhinji venyu munoziva kuti rairidzira pamushandira pamwe hotel yaive kuHigh Foods panguva iyo. Hotera iyi yakaita iyo one of the hotels dzakakwanisa kusumudza vaimbi vakawanda, sekuti hotera iyi ndo yaimboridzirawo vana Simon Chimbetu nemunin'ina wake vachibhekewa neSungura Boys. Ndo futi nzvimbo yaimboridzirawo vana James Chimombe panguva iyoyo pamushandira pamwe hotel. Saka John Chibadura akabva auya vakugara kuHarare. Iye akabva abvawo ikoko kunzvimbo iyoyo achiuya kuHarare nemudzimai wake. Zvinova izvo zvakaita kuti futi success yecareer yake inge ichienderera mberi. Tichiona ipapo mugore ra1984 akazotopedzisira John Chibadura ave lead singer webhendi reSungura Boys, and tinogona kuona mugore ra1984 ipapo pakabuditswa album rainzi Kugare Katange Nhamo. Iye ndiye anga atove lead singer and zita rake ranga rakatonzi John Chibadura and Sungura Boys paalbum cover. Zvakutoreva kuti John Chibadura anga ava very successful. John Chibadura every album yaaibuditsa patime iyoyo ari kuSungura Boys zvaitoita kuti zviratidze kuti aiwaka apa pane chipo chinoendesa munhu mberi. After success yealbum reKugare Katange Nhamo ari kuSungura Boys, muna 1985 John Chibadura akabva aona kuti aiwaka ndiri kungopa vamwe mbiri iyoyo isingauyi kwandiri, sekuti unoziva kuti bhendi railidiwa namukoma Ephraim Joe. Iye aive pamberi salead singer sekuti iye ndiye muridzi webhendi, but iye asiri muridzi webhendi. Panozotanga kuuya mari yaitanga yasvikira kuna mukoma Ephraim Joe. So iye akabva ati aiwaka chirega ndichimutsa rangu bhendi since vanhu vava kundiziva. Ndo paakazomutsa bhendi rake muna 1985 rainzi izvoni Temple Brothers. Achishanda kuTemple Brothers semuridzi webhendi, aiwa John Chibadura semaziviro atinoita akaridza mahits akanetsa zvisingaiti, zvinoita kuti tichizonosvika kuna 1988 John Chibadura akatombodanwa akaenda kutour kuLondon, which was his first tour kuenda kunze kwenyika achinobadura mangoma. John Chibadura anangoita mbiri muZimbabwe chete. John Chibadura akanga ane mbiri yainetsa zvisingaiti munyika yeMozambique, ende ndo kunyika kwanga kwakabva vabereki vake, so vamwe vaifila the need yekusapota a descendant from their country. John Chibadura aitoti akaenda kunzvimbo yeMozambique ikoko aitonosadza mastadium kutonosvika pa almost 40,000 capacity achizara kuti tuchu. John Chibadura nembiri yanga anayo panguva iyoyo akatombosangana napresident vekuMozambique vaivapo panguva iyoyo vainzi vaJoaquim Chissano vachitomudana even kuState House yekuMozambique. Ndo mukurumbira waiva naJohn Chibadura. John Chibadura akanetsa panguva iyi, ende John Chibadura aizadza every venue yaaiitira mashows ake. John Chibadura panguva iyi akaita musoro akashamisa vanhu vakawanda panguva yaakazotenga imba kunzvimbo yeChitungwiza, ende semunhu aive nemukurumbira vanhu vachiziva kuti anogara muChitungwiza ende achigara nevamwe zvakanaka munharaunda vakabva vamupa zita rekuti Mr. Chitungwiza, sabrand ambassador yenzvimbo iyoyo. Asi vakuru vakare vakati chisingapere chinoshura. John Chibadura mune rimwe gore raakazoenda kune imwe show yake kuUK, achibva ikoko kuLondon akabva aplana kuti aiwa kandiroda kuita imwe show munzvimbo yeMozambique, sekuti iye aiziva kuti nzvimbo yeMozambique aizivikanwa zvisingaiti. John Chibadura akabva anoti achibva kuLondon akabva adarikira kuenda kuMozambique kunoita show kunzvimbo iyoyo. Zvinova zvakakonzeresa downfall yake yatingati pazvemagitari, sekuti John Chibadura akajutiwawo nevanhu vaaishanda navo panguva iyoyo. Zvinotaurwa nemhuri yake zvichinzi pane murume ainzi Uncle Joe panguva iyoyo waakaipinda muzvikwereti naye kuti vaende kunoridza kunzvimbo iyoyo yeMozambique, asi show yakabva yazosvika ikaflopa, ende Uncle Joe vaya vakazotanga kumuisira pressure yekuti abhadhare mari iyeya. John Chibadura zvasingareve kuti anga asingakwanisi kudzosa mari iyi, asi sekuti ukapiwa short notice dzimwe dzenguva
hazvizofambi zvakanaka. So Uncle Joe vai vakabva vazotora property yese yaiva mumba maigara John Chibadura. Asi zvisineiwo, achibva kuMozambique ikoko John Chibadura akazobva kuMozambique ava kurwara zvisingaiti. Vazhinji vanotaura mumhuri mavo kuti akanga ava nekensa pagumbo yainetsa kupora nekurapika panguva iyoyo. So John Chibadura akabva azotora loan yakaita mortgage the house yavaigara munzvimbo yeChitungwiza. Asi zvisinei, urwere hwakaramba huchisimbirira zvakaita kuti mukoma John Chibadura vashandise mari dzakawanda kuti vazame kurapika, ende zvakaenda nepamwe hazvina kuzofamba zvakanaka. So zvisinei, hanzi John Chibadura akazotorerwa imba iyoyo nechikwereti changa aita attach the house to. So John Chibadura akazobva ipapo nemhuri yake vava kunogara kunzvimbo yeMarlborough namukoma Simon Mavaleka, kunova kuriko kwaakazoshaika achigara. John Chibadura nemhuri yake vanhu vazhinji vanotaura zvakawanda vachiti dzimwe dzenguva patime yaakatanga kunyanyisa kurwara mudzimai wake akabva amusiya achidzokera kunogara kunzvimbo yeDombo Shava. Asi vamwewo vanotaura vanoti hazvisirizvo mafambiro azvakaita. Tinoona even pakaitwa interview yemudzimai wake neDrumas Media, zvinoratidza kuti aiwa hazvisirizvo zvakanyanyoitika panguva iyoyo. Mudzimai wake achitsanangura anoti aiwa, ini ndakazobva ndichienda sekuti mabills anga akutikurira ende kwataigara takanga takuchengetwa. Saka dzimwe dzenguva ndaiona kuti ndikambosuduruka ndinopawo kamukana kekuti baba vachishandawo zvemagitare vachiunganidza mari. Asi hazvina kuzofamba zvakanaka sekuti izvoni munhu anga ave neutano hwanga washeka. Saka zvikwereti zvakaramba zvichikwira, also utano uchiramba kubatana zvakanaka. Mukoma John Chibadura vakazoshaika mugore ra1999 musi wa4 August, ende rufu rwavo rwakasenda mashocking waves munyika dzese dzakatitenderedza, kusvika even president vaivepo muZimbabwe vaRobert Mugabe vakatoita national address vachitaura nezverufu rwaJohn Chibadura. Vazhinji vaivepo panguva iyoyo vanoremember kuti vaRobert Mugabe vakatopa statement yekuti John Chikabudura as a way yekuzama kufadza vanhu vaive vachichema panguva iyoyo. John Chibadura akatisiya, asi music yake tikatarisana nhasi ichiri kuridzwa munyika dzakawanda. Tikatarisa muZimbabwe, tikatarisa marege hits aya achiri kuridzwa even kunyika yeMozambique tichisvika pari zvino. And I hope kuti munomo mucomment section yepavhidhiyo rinori pachange pane vanhu vakawanda vekuMozambique vachakwanisa kukomenta. Saka kana uchigara muMozambique, please do comment nziyo yawaifarira kubva kuna vaJohn Chibadura. And also kana uri muZimbabwe and South Africa, semaonero andinoita kuti maviewers angu ari munyika idzodzidzi, please do comment nzvimbo yauri kuona video ino uri. And also please tell us the next artist you want us to cover next time, so that tinocover artist wako waunoda. Same time next week tosangana zvakare. And also please do utilize the number yatakaisa mucomment section kana muchida kuita mabrand partnerships, muchida kuita maadverts, kana kuti mune zvimwe zvamunoda kuitirwa nesu, because isusu tinorekoda music, tinoshuta mavideos, tinoita maphotos. We can also cover corporate adverts, tinocover corporate events, tinocover everything chamungangoda kuziva nezvinoitwa padande mutande reinternet. It's a bye bye for now.